Test ye shoko inouya nekunzwa. Saka test ye inorasika nokuda kuti handizozivi kuti unokushinzwa here kana kuti hamuzi kana kuti ndikutaurisa here dzimwe kwandotaurisa ndichifunga kuti kusanzwa kwandoita ndozvamuri kuitawo imwe rugara vana vamwari vachido cheshoko rino nebasa rinei chakazara zvikuru rugare amen rugare haleluya Amen. Yes. Amen. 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 Takafanya kuti tende mukeni isu.
kana zvakatende mukati kabuya tikatsuna mata mwari chii chinotarika kuti takatende mukapambedzwa mwari tinobata basa ramwari zvima itoimba kudzana kudzana zvose tinoita asi pane zvizadzo zvofanira kutaridza kuti vanhu vazive kuti uyu munhu unonamata kugara vana vamwari hativavudzi hativavudzi vanoona vega rugare basa iroro riri mukati medu tinofanira kutaridza isu vana vamwari nenzira yatinobata shoko ramwari tichifamba naro kana kuda kuridzidzisa jobho mwanakomana mwari nembusa kuzimeni hakusii saka shoko riri kudzidziswa panapa ngatiteedzeiuru kana tiiaribatisisa toona shoko riri kudzidzisa kuu rugare rugare No!